arikusveta vanhu ropa usiku kumateni. Ndiri kumwa ropa revanhu, ndomwa ropa remunhu, ndotengesa maparts emunhu. Ndakamira mhepo, ndaida kubhururuka. Vakaita chinanara chakashamisa munhu wese. Ini ndindakaita mikodza ndikazoitawo ndega inini nenhau dzekuchechi kwandinoenda kuti izvozvo zvibude pachena. Ini vanhu ngatitye Mwari, ngatingozivai kukunamata. Anoitika mumashuma pake ndizo nhai. Kune mumwe mukadzi akazombouya panapa, anzi akasimuka, kunge shiri akachibhururuka ndizo nhai. Yes, atichiti kusangana zvakare muri yeZimbabwe pano pa Hot Simpsons patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Nhasi uno tiri kunonzi kumashuma park iri under Norton, right? Kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apo vavakidzani vakakavadzana. Vavo vari kunzi vasumuka mudenga vachipopota vari mudenga, zvinotyisa izvama. Saka toda kuti local residents vataurawo nyaya iyi, but imimi musakanga mukuuya zvakare mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti vavakidzani vakadai vanogarisana nawo here. Aiwa, watch this. Nditawanda chapendama kana kuti baba Rose Mary chapendama. Tiri kuno kumashuma park phase 1. Ndichisvikawo ini ndakazwa vakagara amai vavo vekutaura zvavaitaura. Ndichida kunzwisisa kuti ko zviri kufamba sei, asi ndakasvika nyaya pakati sevataurira vaita ivo vaitiwo ina handitye munhu ende ndinogona kumira mumhepo zvokuti handichisidzirwe kana kuti ndinouraya vanhu, ndinodya mapasi evanhu, ndinomwa ropa. Saka handizivi kuti vafunga kuda kutira kuchisidzira vanhu here kana kuti ndizvo zvavagara vanoita, asi vakara machidzokorodza vachiti ndizvo zvandoita. Pakuitika zvakaitika kwanga kuri kumangwanani kuma 10-11 ndo pakatanga nyaya idzodzi dzichitaurika. Ndakasvika dzichitaurika nyaya idzodzi sekubva kubasa kwangu wandoita zuva nezuva zvangu ndichibva kubasa kwangu nekuti ndoshinda basa reusiku. Zvinorwadza. So vemunharaunda vakatiwo chii, vakakatyamadza nemichiito ichokwadi. Vemunharaunda vakatowo chivhunduko nazvo, ukati ko izvi zviri kubva nekupi zvichina nekupi. Inini zvangu ndakazvimiririra, ndinoti inini kana paine vanhu vanoita mabasa akadaro vachida kuzama kwandiri kuita mabasa akaipa, inini ndozvimiririra. Kana mabasire vachizouya, asi ndombotanga ndazvimiririrawo. Kana vakawanda, kana riri gurupu, kana vari chaunga. Zvinorwadza baba. Saka tarisa, tingati kusumuka mumhepo, tingati mama ipawo here kune munhu angaberekwa here? Ya, zvakadare izvo nyaya yekusimuka mumhepo ikai. Rinogona kunge ari masimba ekuda kuzama kuedzana, kuda kuratidzana kuti iwe hauna simba kupinda ini. Asi zvizhinji kwazvo vamwe vedu vese ava tine simba raMwari ratinoti Mwariwo ndiwo anotitungamirira. Saka hatina simba rekukwanisa kumira pai mumhepo. Saka masimba ekumira mumhepo aya achiziva kuti ndaMwari here? Ndani amene zvichida pomwe ndaMwari, asi hachazivo kuti Mwari wanoita kuti munhu amire mumhepo. Kana paine vanhu vasingazive manje, chinzwai manje ndikuudze zvakaitika kuti zvese zvizobuda pachena. Ini ndindakaita mikodza ndikazoitawo ndega inini nenhau dzekuchechi kwandinoenda kuti izvozvo zvibude pachena. Alright, mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe yakadai kuteerera kuti mikodza makaita ndedzipi kuti tora ngini mhiko yandikaita kuenda vapa vanhu vaoni vanoti inini pamwe ndiri. Saka zvinoita kuti vanhu vazive kuti chinamato ichi kana tichinamata hazvive kuti takapusa, asi iwo tinenge tichishanda nesimba raMwari nekuti Mwari ndiwo anoita kuti tirarame. Iri bakati kwai unongori kucheka chete chena. Iri bakati. Alright. Saka miko izvi makaipiwa nani?
ndakaiudzwa munzeve dzangu naMwari kuti ita zvakati izvozvi izvi nezvinhu zvako zvakuita izvozvi ipapo uzo zvichataurika ipapo chete. Inini handada kurwisana nemunhu asi ndada kunzwa mashoko anotaurika kusvika munhu otanga kutaurawo matauriro anenge achiita chete zvapera. Right, takatarisa mati makangoudzwa naMwari kuti hapana kana kuprofita wamakaita. Ayo handina kuita zvekuprofita. Right, saka mushure mekunge zvamakaita zvibakatwa nejira zvabudirira makanzwa sei mumwoyo wenyu muchiona munhu achimanifesta? Inini sekuzwa ndikaita ndainzwa kuti ndinzwawo kuti zviri kutaura kunzi zviri kunzi kudii nenhau yemararamira ndikuti nazvazvaza kudaro ndakangoti saka kana zvakadaro chisiyanai nazvo, taziva kuti ndo zviripo mukati mekurarama chete. Takatarisa upenyu hwenyu mune kuita kwamunoita rekweku kana kunotiswa kana kuona zviye zvezvingakwanisa? Aiwa haina ndione handinotiswa ndongonzwawo mazuva chiuya chete dzimwe nguvawo. Ndonzi mai Rosi naui payakatangira pandiri kuziva ndepekuti vanhu havaitamba varipo 3 asi mazuti akabuda anga ari 4. Saka vachitamba vari 3 vairangana inini vachinditaura zvakaipa pamusara pangu. Saka ivo vakachizokonana pachavo. Mukadzi anogara panext door ndo yakandiudza kuti uri kuziva kuti amai ava vari against iwewe, vari kukuti zvakati nezvakati. Ndobva ndati aiwa iye haina handingaite secret, haichada kuita secret. Uneombohwe kuti ndikavabvunza iwewe haurambi. Zvikanzi ndakatokwana ende ndakatoguta handisi kumbovatya. Ndikati handikwanisa ndovabvunza usiku huno wati uye uchindiudza mirira kuchene ndigonovabvunza zveshuwa 6 wa 10:06 ndisumuka mangu handatombokwanisa ndirari. Ndobva ndaenda kwava ndobva ndovabvunza. Ndavabvunza vakabva vatora murume wavo vakati akuudza ndiani? Kati wausuzere wakati waonaye mudhiri zvikasinzi nayo hande pakebheni vatauya pakebheni yezveshuwa. Vachisvika murume wacho ndiye akasvikonoka pakebheni pamai avari apapa. Asvikonoka ndobva ati budai. Ndobva ndarondedzera nyaya yangu tikati wewe uri kunzi wakati zvakati. Zvikanzi nemukadzi namurume wacho amai munokwanisa murondedzera zvikanzi hongu haana kupesedzera haana kutapudza haana kuwedzera akarondedzera semarondedzera akandiita. Ndopa wakabva nemurume wacho aiwa marondedzera amaita hazvina kuipa ndegedza ndinde kubasa ndinotora ofu yezora nhasi tigadzirise nyaya. Saka murume wacho paakabva akabva enda kumba kwake ndobva ashedza mudzimai wake akabva adzokera. Paakadzokera hamene zvavaita kumba kwavo murume wacho ndamuona achida kubasa. Temi yakaenda kubasa mukadzi wacho adzoka akauya pano pamba pangu ndatotora kumba pangu ndabva ikoko. Ndauya pano pamba pangu ndopa akabva uya zvikanzi inini handina nyaya marondedzera amaita ichokwadi asi haisiyo nyaya yacho. Ndauda kuti nditaure chokwadi. Ndikati taure chokwadi zvikasinzi mai Melfin mukaona pana pamashaya mwana kana kuti mimafa ndamai Melfin nechikwata chavo. Inini chikwata changu handidye nyama yemunhu, ndinonwa ropa ndoshamba ropa ndotengesa mutumbo wemunhu handigumbura. Saka inini vaida kuti inini ndikuurayei tikuurayei. Saka inini ndine chikwata changu chandakajoina. Chikwata changu hachitenderi kuuraya munhu asina mhosva naye. Saka inini ndanzi ndiendireurure mdzimu yenyu yakasimba. Ndikati kwete ina hazvinetse mirei murume wangu asvike nokuti mashoko amakundudza anotyisa. Zvikasinza iwo hazvinetse ndinovamirira zveshuwa wakawamirira. Madzibaba wangu obva wasvika. Madzibaba wangu achisvika ende kufacebook kwakuchitonge munhu akazvimba panguva kwakusina kwanyanyawo kuita zvakwakazenge kwaita. Ndobva wasvika wakichirondedzera vanondedzera vachika namadzibaba vangu taurai nyaya yenyu zvikanzi mabaro zinyanisa mberi kwenyu ndisati ndaenda kumberi nenyaya ndoda kutanga kukukumbirai sori zvemakuwa ese mukachitsaurika ndine nyaya sori kana bazi sori yamunokumbira ndeyamungati sori ini musina nyaya munoziya. Zvikasinzi nyaya chiri kundishusha nyaya chiri kundinetsa ndechekuti isusu amai vaida kudyiwa. Saka vanhu vaida kuvadya indaza asi mukadzi uyu akajoiniswa gurupu remuno rinovenga amai kuburikidza kushanda kwavo nekushanda kwenyu. Saka maida kudyiwa asi mukadzi uyu anga akuda murume wenyu mai Rosi nekuti anouya akabata papabheki everyday. Ndikati zvaanga achimuda kozvekudanana nezvamakuti azvikunyangarika kwemwana zvika nemadzibaba angu mai Rosi usaiti kuti dhimoni ritaure newe amai chisimuka ninde kumba kwenyu zvinisanda kurovai. Zvikasinzi havana chavakatsaura ndobva wamira zvikanzi baba Rosi namai Rosi sorry ndobva wafamba mubva ndakumba kwavo.
pavakaenda kumba kwavo vakarati gareka nguva hazvikwani avo ndobva vadzoka vabvisa hembe dzavanga vakapfeka vakaona mafirisi majaketi vakapfeka kasiketi kavo kemunyika kasvika nekatopi kavo kane maoko marefu sho zvikasinzi babaro zinadzoka futi hazvikwanisi kuti ndiemi neuchiri kumba kuchikundinetsa ndikuti hana yangu yasikugadzika ndiri kunzi ndidzoke ndikudzi chokwadi sezvakaita asi babaro zimandirambidza zvana babaro zimire ndishonge mashongero angu zotaura nemi ndobva vakabva vapinda ndobva vapfeka nguva iyoyi ndobva vaita zvavakaita ndobva vamiri zvavaitenda ndakamira panze chiti babaro chiko chamuda kutiratidza pano zvikana babaro zinguva yamwari kutaura yakwana warwara ndabudisa mari dzakawanda ende vanonga vachirwara pana singazvizivi ndichimhanya kumasowe nekupi uye akaita musoro ndodzoka yati mudungu ndichingobudisa mari kusvikana ndosvika kumari ndawabisa 350 ndashazo chimwe yangu chingoti nguva yamwari ichasvika ndoda kuti chokwadi chibude pachena saka ndado ndikati babaro zvinozvo zvakanda aiwa inini mwari vari kuti chokwadi ngachibude pachena ndopa vakabva vapinda zvikambva vabuda panze zvikanzi amai ndakukumbira kuti mutaure chokwadi ndopa vakati ndobva vatarisawo zvakanzi iwe udza mai rodzi maida kuvadya zvikaramba zvamaida kuvadya ini maida kundipinza mudhiri menyu ini dhiri rangu nderekumwa ropa revanhu ndomwa ropa remunhu ndotengesa mapatsi emunhu mutumbi wandine ndabata hauwanikwe ndinokanda musokawe ndobva dadira asidi pazvafarana saka mai vamudzimu yavo yakaramba mairozi vakashaya mwana pano ndiwe mairozi ndazvigeza inini handitendere kuraya munhu asina ropa nini saka uyo wawaita haakutseka uyo apuma fesi yakanga yaiwedzera kuchinja hamene zvavakanga ndichikwanisa kuchidescribe zvana babarozi ine ndichataure ine dhimoni nguva yamwari yakwana ngati asi nguva yamwari haikwani ichiita zvakadai so saka yaiti unoenda kukudhinda kufesi kokudzokere pakaya akukumamisa zvikanzi amuna andisaiza uyu aita mutete kwandiri ndikuda kusvika ndichimwa ropa zvikana babarozi chidzokerai nekurodhi mubve nekuba kwenyu muchinanga pamba pavo zvikandida kukata navo zvikandi pahedhi pangu apa tsikwe nemunhu akadai ndopa wakabva wamira izvi zvigunwe izvi ndozva zvakatsikapa handikwanisa kumira mamiriro acho saka inini handina ndakati nhaini imi chidzokerai kurodhi munde munodya amai amutibva nekurodhi zvikanzi mairozvi ndikuona yemamiriro andakaita ndipo ndakati ndikati naimenzi kuti munhu ayakurove wona mamiriro akaita ndobva akabva adedera zvikanzi ndakuda kushinga nemumhepo ndinomubereka ndicho zvandoda nekuti matimu anifani kutsika tsoka chinda kumba kwake zvikanaiwo kana wodata zvemhepo uya live handikukwatisha wakada ndokumamisa zvikasinzi usauye usiku zvaunosunogona kuuya usiku zvamanje uya masikati chero mangwana uchinda uya masikati usafambe usiku waunofamba zvikanzi ndandide zveusiku ndoita zvelive ende ndoshandisa mota kana ndakuda munhu ndakati nyaya haichadi kuti ndiri ndega ndobva ndashedza kuti vanu mudzimba wamo vazhinji vakanga vaenda kumasoro ini ndeda toenda masoro but nyaya yakatanga makusina ndobva ndachiti muchikwanisiri kufamba zvakanaka mutsike pasi muuye uku parakandosvamba ndamirira ngokuti matanga kuwevha maoko so ndichidedzera munhu wese saka pandaka kuna amai vaibva ko mai apapo ndikati uyai mai vaya vakabva vaonawo situation yanga iripo ndaita kuti batai vana nokuti mwana wangu waidedza anga ari charity muchechi vaiti hesi charity chiri ari kure ofuchi mwana yakanditambudza kusvika pari izvezvi ezvino acharwara ndobva ndati aiwa zvachiri chimbomirai kuti ase mukwazisa asi nyaya iri kutityisa inyaya matauro ekuti munouraya vanhu zvikanzi regedzai ndikudze mai vai vachisvika veukoko zvikanzi regedzai ndikudze ini ndinouraya munhu amai ndoshamba ropa ndinosadza bhaketi reropa ndoshamba ropa chero ndikasungwa nepolisi hanga zvandoitwa ndotora mapatsi ake ndotengesa ndobasa rangu zvikanzi zvawakatengesa wakaburitsa zvakugara mukebhini zvikanzi aiwa ini ndine shop pagaufu ndine imba kanenge kati westgate yakandisukanga sasi guto remuno muharare zvikanzi ko sei usiri kugara mai wangu wakuti sei usiri kugara muimba iyoyo zvikanzi ndakauraya ndine mamedha cases jere rakati vakataura majere matatu amai kana vachiri kumarangara vakazoti ndekumushakwane vakambogara mai vangu ere zvikanzi ndoda kuti ndipe bepa nepeni ndisaine signature muinde naye kumajere kwandiri kutaura signature irimo mumajere zvikanzi kosei tikati kosei usina zvikanzi ndokumbiro amai avari kundibhoa amai ndopakauya nefoni taishaye foni yekurekodi yangu yange iri pasabhuku tikati youya nefoni tirekode munhu ndobva ndoda kuti zvikanzi handisida kuvaona pano mukachondoita zvimwe zvimwe kuti mandirambidza ndichite zvandoda kuita pana amai ndobva takati suduruka nefoni yako mireko ndoti iwo ndori kunzi urimo mugurupu zvikanzi uimbwa iyi ndo yakabvuma gurupu remuno munotengesa fish uri kuvanyima and the like vakawanda vakadzi vechidiki pakadoma mazita matatu yavakadzi asi akati secret usataura amai angu ndobva ataiwa iwe meri dzichimbosuduka imemesindobva mutora mumvoenda naye the moment vakaenda naye kumva vanotaura naye zvikanzi ndati mudzimu yemwana yakasimba
ndozvakazondudza zvakakurikwa naye kwandasingazivi zvikanzi uchikwanisira kuti chega kumudza chimuregera ona mwana mudiki asi yengoti ina ndimukwati live ndomumamisechero akashanduka kudaro kati koyo chindi chako ndechei ndikati handiti kuzere maimefuni zvamaita ndakakudze ndikachikuze ndichiti hopedza ndarota mwari vari kunditi nguva yamwari yakwana ofisi yakasvika ati muri kunditocha nemachira machena handina matenyu machira machena makajaira nekumachira machena muda kubaka munomashuma pakini ndikati zvikasinawi zvese zvauti vanhu amasa nazvo iye ndiye aida kutokudya kwete inini indariwana kupi simba rekudya ini ndikutotsvagawo zvangu zvandiri kutsvaga zveupenyu hwangu hanzi musanyepere asi chinondinetsa kuti ndibvume kuti chokwadi mukadzi wedu tanga kugara pakasvika ndibvuna maiguru ndine nyora dzandinadzo dzandakatemerawo dzeuroyi asi ndiri kutsvaga mubatsiri ndobva ndatomurifeya kupani madzibaba handimuri kuona saka uyo akutaura ina ndakuzviramba kuti uyo anogona kutumwa pamusaka pano chero ari papa anopupura asi kwandirakaichaga semubatsiri vazowa kwamai kati mairozi unoona mungeranga uda chidzikana zvikanzi mune matogona nekuti ini ndakakura mazviri ndakutotsvagawo mubatsiri kuuya kuno ndakawanda ndikutsvaga nechikwata changu saka ndiri kukumbirawo mubatsiri zvokuti ndikatozwa nobhocho ndogona kuwana mubatsiri izvi zvinhu handichadi kudeura ropa kwakwana ndakuda kunamata Mwari asi ndikushiya ndikwanisa kubvisa zviri pandiri zvinouya ndagumburiswa ndikatogara ndikamaka munzwa pekupedzisira shavi riro riroramba richiuya kwakutsanangura kwavo ende chero izvino zvaanga asingamboiti ari kubva musoro Friday chero achindawo kushopa ari kuuya pano ndozvinondinetsa kuti tochikoti mamukasei mairozi sori saka ndozvinonetsa kuti ichiri sori here kana ndinoda kutamboyewo kumene kumbere kuti vanoti vakaona kuti munhu ane mari antauriwana zvibhakira iwe ukoda kumubata ndiwo chobvotiwachi ubvotoriwa mari yaunayo asi vari kukumbira sori kasingagumi nezuro vakauya pano pandakamhanya nefoni kunowa tikataure kuna bhoshongora ngati ndaipavari kana musingavhunduki ndikuda ava zvikasinzi ndakanda ndinoregodha bhoshongora anoziva nyaya yeudyu zvikanzi handikwanisi kutaura nyaya kana murume wangu asipo handakuiramba asi handikwanisi kuita sei kutaura nyaya yemurume wangu asesei asipo murume wangu atimirira imi bhosi murume wangu aritonzoda kudeura ropa ada kudeura ropa ani zvikanzi vakataura zvisina basa havataure zvisina basa ari masecrets izvo akanga kutaura bhoshi nguranga akati ndoti ndanda kuti ndibve zvikanzi mirapo ndakutaura newe ndakabudza kuti usunguruka muupenyu hwangu ndatokata foni kuna bhoshi ngura bhoshi ngati muchimba baba amai ndanzwa zvataurika nange kupolisi mushure mekunge ndabva kuna bhoshi ngura vakanditera varamba kutaura nabhoshi ngura vakanditera pano pakanga paina amai tinhono papa namai tinhono iyewo ndiyo ka3 metinhu vachitiko zviri kuitika izvi vaiona vanhu vane zvona zviri kuitika akapupura futi ende bhoshonga ndichisvika pano bhoshongora abva nangotora nguva abva atanga kutsudzura iwe vachitosvika ndopakabva titi bhoshonga abva atanga kutsudzura anenge takatanga kutsudzura chekupi ndobva atsudzura chavo vakanga vari pano zvikanzi nyaya ndiri kuringa pano ndeyekuti patime yandaramba kutaura nabhoshongora ndazosora ndikafunga chifonerai bhoshonga nditaura ndikati amustudio ndati bhoshonga tachataura ini kuseri kwa12 ini bhoshi ngoshe nditaura nezvi kuti andipe mubatsiri akati mubatsiri ndichakupai kuseri kwa12 ndikanzi saka ndiri kumumirira vakagara ndobva ndakaona 12 achaya 1 yachaya asi ndakamubvunza apedza kutsudira bhoshi nguva ndikati nai mai uyu mai nene zvamakataura muchikuzvizere zvikanzi ndikanganwa zvandakataura ndikati mai tinhono munzwa zvekutaura maya zvakataura bhoshi nguva pane chamanyeperero ndekuti pa30 centimeters ndo pawedhero zvikanzi hapana ende handisi kutombovhunduka ende vakapupura futi nezuro zvandataura handirambi vaitovapo zvikanzi ndataura handirambi asi ndakati muchisuduruka imuupenyu hwenyu ndakasuduruka ndoda kudhila nevakaita sei vakanditadzira ndati mudzimi yenyu yakaramba kudyiwa sei musingatende mudzimi yenyu ndati asi ini mudzimu chakaita mudzimu handizini undonamata kumaswa uchitonamata mudzimu nemudzimu unoyera saka inini kana Mwari vati nguva yakwanira handizozivi kuti mudzimu unoya sei ini ndimi ndatoziva nekuti munotenda kumudzimu yenyu ende ini handisi kudakaramba ini chinamata chishamatira semudzimu yedu asi tinokumbirwa kuna Mwari Baba saka ini shoma yavaita saka chakandityisa ndechekuti nanhasi chiri kundityisa muchiona ndibva kumaswe kunobatsirwa urwere hwanga uchika pamba pangu nekuti Mwari vakandirimisa kuti nguva yakwana munhu achizouya achiita izvizvi ndiri kukumbira mubatsiri zvakare kwamuri ndiri kuda kubatwa mubatsiri wandinomboona achiita munana muna bhozhongora auya andibatsire nekuti handisati ndasangana nechiitiko chakadai muupenyu kuti munhu anoti sori wakuda kudyiwa ende ini ndinouraya vanhu ndinotengesa maparts evanhu in the like uyo achitosaizwa uyo achidini handikutombokuvhundukewo futi pawa rangu ndikutorinzwa rakatodarikawo saka handichanzwise kuti ndiri kutambwa chekusvika pane mudzimai ainzi akamirirwa mudzimai paakauya haana kubvunzwa ini nekuti ndanda kutovhunduka kuti ndindekoko nditi handingada benchiko ndinyanyaya mudzimai ainzi airimo muchikwata
Saka mudzimai futi yo achibva mudzimai akabva waya pano ndobva wasvikosarandirana matomo wawo pano pa wachipanana zvavaipanana ichi wose chatsike kumba kwangu wose chatsike kumba kwangu mairozi wagare neupenyu hwavo afare neupenyu hwavo iwewo zvawakaita inini handisi kuzvifarira ndasema yozanda panapa singe chaingokwazana mamukasema sore sema avangosingezotandira panapa vanhu vese but so izvinova nemukana wokusvika vachiita sekuti vari kuti masori handichazvinzwisisi so chavaisarenderana chii vaipanana machadhi amai yati masola ichichi ndo zvatati chiwirirana and the like zvese zvamamuchiti aizvaya hai zvazvisina basa haisi kuti zvewitchcraft but chakandinetsa ndechekuti vese vari kuve vachitange vari kusawirirana pano but ivo vangu vari muchikwata chimwe chete makuseni zuva chibuda mumwe anenge atoenda pamba pemumwe achiti vachitenderera vachiita sei ende kana wakagara inge wakagara apa wakatarisa kune vese kana akauya pano wakatarisa kune nekuti vanhu vanotarisa kuti amai vakasimuka mudenga mungataurei kuti distance yavakasimuka pasi inge yakakura ndingataura zvekumesha zviku ndatinini masumukiro avakaita handigoni kusumuka handigoni asi vana kweha vana kuenda kuzve 30 centimeters muri kuona ichi chiguni ichi mamiriro ndakaita kukwanisa kunene magumbo tungo mamiriro vanga zvakaita kunge hembe yakayemwa vachendoda kubhururuka nda kumusvikira uyo achiti famba netsoko yepo noda kukugadzirisa zvinorwadza so kumhuri yezimbabwe ingadai yakateerera panguva ino chikumbiro chenyu ndicheita pamuchitaura zvekubatsirwa ingataura mhuri yezimbabwe kuti rubatsiro rwamunoda ini ndakutoda rubatsiro rwekuti ndine vana vangu vashanu ini ndiri vhenda ndoita zvekutengesa ende vana vandagara ndinovasiya ndosaka papa chone plani kuti papa ndida kunyangatisa mwana 1 nekuti ini vanga vanditadza sekuti mudzimu yangu yaramba neni ini yangu mudzimu iri kunzi yaramba neni saka ini ndakazovimbisa kuti kwanosheya mwana ndiava vachiramba kuti kwete ndoda kunyangatisa mwana so ini ndinorarama nekutengesa ndane stress kuti zvezvizvi ndini pano pana chigara mahara ndionegwe kunoroja ndotiza kuenda kupi pari zvino so handitorina mari rekuti ndokwanisa noroja saka ini ndanga ndichikumbira kumhuri yezimbabwe ndiri kukumbira rubatsiro rwokubatsirwa kuti ndodiniko nesituation yandasangana nayo ndakutya kuti ndingafambire nevana 5 ndichiita zvekutengesa ndoda rubatsiro rwekuti handichazive kuti vanhu ava vari kufunge vanhu ava vari kurambira vachiti iwe nonyepa ndoda kudyiwa ndoda kunyepa but mashoko aya munoona here achitsaurika pamunhu pameso pemunhu uchiudzwa kuti aida kukudya mudzimu yako ikaramba nepo ndinonzima ine yacho nyaya iri panapa ka inyaya yekuti chokwadi ndochava kudiwa panapa zvimwe zvese zvingataurike zvatinei nazvo chokwadi ndochada kuda panapa tichibude imimi ndimi muchatotibatsira kuti chokwadi chacho chibuda ndimauya pana mobva maudza mofonera vezinhati voya pana amene kuti ngangara zvimaprofesa voya pana avo vozivo chokwadi mazimbabwe yese kuungana kwayakaita vozivo chi chokwadi chete ndonyaya ingori panapa noronda hadzisina kana basa nyaya yapanapa yangobuda chokwadi sezvachiri pane mashoko ari kutaurika ari kunzi akaitika neshure saka hapana here zvakamboitika neshure nezuva ndo vakati vaponera bhozhongora vakati nditaura nabhozhongora vakati ini handikwanisa kutaura nabhozhongora murume wangu asipo handiti vakati inini chandakuda kuna bhozhongora ndakuda rubatsiro ndikati its okay bhozhongora venyu akati achauya nhasi hana kuuya vakati achafona ndikauya panapa mhiri kakawanda ndichivabvunza kuti asiwo here bhozhongora wacho kuti vapiwe chi mubatsiri wacho wobatsira sezvavari kungotaura tanzwa but munobvuma here mama kuti chiitiko chanezvimwe zvakaitika because munoona chinoitika iye vanobatsira friday ine vanobatsira vanenge vachitodawo chokwadi kwamuri kuti munobvuma here vakaramba havakwanisi kukubatsirai saka zvinge zvakanaka kuti makataurawo chokwadi munokwanisa kubatsirikana pachena pasina kana mubhadharo saka taura zvakaitika friday yachona kuti munge muchikwanisa kubatsirikana ini zvefriday nyaziva hapano kana zvamunorangarira kana zvamakazozwawo kunzi ano nozvaiitika nozi kazhinji tinozviona kana kumachechi kwatinoenda munhu anogona kuina but kutozoudzwa nzi no iwe waidai zvinhu zvagara zvinoitika saka mukangotaura henyu zvamakazozwa kuti vanhu vaiti vaidai indakangonzi ndakamira mumhepo runyanda ndakanzwei ndati haitsoke kana ndakamira mumhepoka isusu ndakavati chitsvage mubatsiri anoita kuti isusu tiyanani tiri vangani
anotibuditsira chokwadi patiri tese kana ava vacho ava neavo vari kutoda kuruzivo chokwadi vese vari panapa vari kuzivo chokwadi saka inini ndozvandaingonzwa ndinaichi ndakamira mhepo ndaida kubhururuka mushure mekunzi maida kubhururuka vakataura here zvimwe zvavakataura mushure mekunzi makamira mhepo havana here maneighbours enyu kana malocal residents havana here zvimwe zvavakataura kuti zvamaitaura imini pachiitiko haiwa hapana ndakutoda kutoziva saka rubatsiro rwamukade kune maprofita kana kungave vanoita zvechivanhu rungava rwupi tinoziva vakatoteerera panguva ino rubatsiro rwatingatoda nderekuti vauye vabudise chinonzi chokwadi kana ndiri muroi wongoya utongotaura kuti mimi munoroya so handiti kana achikwanisa kutoribudisa shave racho robva ratongobuda shave racho kana kuri kutobhururuka kwacho robva ratonyatobhururuka ndoda kuti mumbopindura kuti ndiri kuti pamwe musingazivi kuti maiziya ndiri kunyeperere izvo zvandisikuziva mairosi izvo zvandisikuziva pamaikumbira peni nepamuchiri muda kusaina signature yangu munoitsvaga kuti kana bhozhongoro uya kana uita sei ndiri kukunyepera mene netaura chokwadi pamuri kuziva itini ndoziya pakati kope kuti ndikashaya mwana ndaamaya ndakati munyaya dzenyandini ko ndikashaya mwana ndiani ndivo kava ndivari kutsvaga nezvepamba pe muri kunzwa kupinda nyaya makanditi mukashaya mwana ndiavava handimunzwa varikuti aiwa munozva musavaseki kana kuti asai sometimes ndipekupedzera vakataurira kuti ndiri kutokumbirawo rubatsiro mairosi kanditsvaga mubatsirira kuti nge ndiripo nekuti pano maoko angu akachena haana ropa repano pekupedzera vachitaura mashoko asi vakataura kuti iwe uyo kana muda munomushedza ave ataure iwewe ndikasatora iwe ende patime iri kunzi vakaenda mumhepo zve30 cm nezuro pakatotora bhozhongora vakanga varipo kuti habhozhongora azoita kuti zvinyatsoita sei zviti asi muri rimembero mainene pamamakamira uyo achiti uyai kunoda kupfuma misanga asingadarire achiti uyai kunofa allright ari kuuya handitika achiti kana muchida kufamba uye kuno handiti ndobva vati mairosi miraone ndakamira sei muri kunzwa vakanga vakamira nematosi muri kunzwa vatoti ndinobhururuka handitika allright izvi zvakanga zvisina mupuriri kwamai spencer pavakauya avo mai apo makazovaudza kuti chimai vaudza kuti kudii mai munashe apo kana muchiri kuvarangarira pavandakazoti ndichidedzi timaine nakatibude uku muri kurimembere kuti makaudza kuti kudii aiwa izvi zvakusi kuti pamwe nyekuti paungana vanhu others day bhozhongora nekuti vachitaura vaida kuti nindiite face to face ini naivona bhozhongora zvimwe zvachona kunyepa ndosaka danda chinyika pamanyepera zvichokwadi nepakanyepwa ndipapinga papatsanini chokwadi chacho chibudeka panenge pachingoda mapurisa ari apa ningirikini polisi vakati handisungwe hapana ngoti handisungwe mhosva imhosva ko vanhu vamaiti chokwadi chavataura ndichataurwa namai vandichipi chamuditsirana chekuti kuuya panapa ndakasanda kumira mudenga ko zvekuti pakashayikwa mwana ndakati mukaona chamunowana imimi mairosi handisirimi ndiani ndeava nekuti ndo vari kutsvaga nezvekumba kwenyu ko pakashayikwa mwana kuti mukashayikwa mwana nekuti mi ndaida kufa ndo vada kundiuraya mairosi hamusirimi mama kuzvitaura hamusirimi mama kuzvitaura nezvamamuri muza fesi yezvainge yakaita here imimi nezvino mangauyanesati ndekuti chi yabhozhongora akaenda kutambidza bhozhongora okay zvingavaiti nge20 samara nditika ndoda kuti ava amai vatsanangure zvavakaona avo amai vaive witness kana vachida ndo vakati vati bhururu chidzokera kumba kwako uyo aita mwana mudiki handitika kana vachikwanisa kuti vauye asi kana vasina ZBC ndiri kudzokorodza muromo wangu ndiri kuda mubatsiri kana zvichikaya chibatsire mashuma paki yakatarisa chandinetsa ndechekuti statement rautaura nemurume wati zvakaitika zuva rakacheka nyika mubatsiri ngatiuya kana zvichokwanisa ngatisvika izvozvo kana vachokwanisa zvaakuipa indinonzi kudzai chidhakwa nyaya yakaitika ndeyekudai
Inini pane mashoko akataurwa naamai ava. Saka mashoko iwayo ndakazova vachitaura amai ava ndandikazovaudza. Ndavaudza amai ava vakaenda kunobvunza amai ava. Vaenda kunovabvunza ndobva pamba pangu apa. Vaya pamba pangu ndobva amai ava ndobva vabvunza kuti zvandakuudza izvo taura naamai ava ichokwadi ndobva ndatsanangura. Kuti amai vakataura zvinoti nezvinoti ava vakaramba vakati handizvizive. Murume wacho ndipfuka anga akataura kuti inini ndakungobuda doenda kubasa murungu wangu ari kuuya saka ndoda ndotaura naye kuti asisei ndizodzoka kuno kukumba tizonyatsoona kuti saka ava masikati nehana kuzodzoka zvangu panapa. Saka nyaya dzakazoitika ina ndikamira zvangu pamba pangu ava vanhu vakuzobvunzana nyaya dzavo. Zvadaro saka pakazonzi amai ava vakazoya vachinzi vagara apa. Inda ndikamira pawaya apa. Vagara apa. Handizoti chii chakaitika panapa. Andamai vakavangoti simu pangu akamira. Ndobva tatanga kukandidzirana mashoko. Vachikatidzira mashoko ndobva ndikati imi mamai kana muri ndimi muda kudya vana vamai Rozi taurei chokwadi nokuti nandina shavera ndinaro. Handizive zvamukutaura izvozvo. Kana muri ndimi muda kudya vana vamai Rozi taurei chokwadi. Ndakati zvozvo ndokumamisai. Asi kana zviri zveusiku zvandina chandokwanisa asi level ndokumamisai. Ndifunga amai ndopa akamira neiti taishitaura iti. Ina hangu handinonyatsozviona kozi ndandiri apa. Amai guru ndobva anditi iwe nyarara hausifana zvichiitika panapa. Hausifana kuti munhu achinje zvaari asizvo zvaari zvangambori. Ndifunga ndakanyarara. Vakazotakurana naamai vakaenda uko. Vakazotaura kuti amai Rozi kana mazoshaya mwana wenyu ndini ndasei ndinamutora nezvikwata zvangu. Saka ina handisi kuziva avanhu vane umbohwa hwacho kuti vakashaya mwana wangu. Zveropa vakatotaura vakati nini vakatosimuka kuti nini maoko angu akazara ropa. Ndouraya munhu nini ndonwa ropa. Nyama yemunhu handidyi asi ndonwa ropa. Munhu wandinge ndauraya ndotora mapatsi ake. Ndinomatengesa musamudzi ndikaenda nawo paBulawayo Road hapana chamunotengera nemota dzese dzocross up. Ndozvakataura zvimwe zvacho neni. Saka mukuona chiitiko chakaitika musi Friday makatoona zvisho vakatomira mhepo. Vaiti vari kudedera. Ini ndandikamira zvangu pawaya jaira kuti kamunhu ndakamira ndichinja ndinizonetsoona kuti chii chaichitika asi amai guru vakanditi iwe nyararo usikuona zvaita munhu here kuti achinja si zvangari. Kati muchitariswa chiso chavo venge vakakunakidzika chii chakaita sibhongoyo. Zvanga variwo unongoziva munhu kana amudhurawo zvaunomuona ari asi zvanenge aita. Saka inini pachezvo nepfungwa dzenyu zviri kunzi amai ava vaitaura muri kutozoona semataurira emboita emunharaunda muri kuzvitambirei kuchokwadi. Kwavari kukuti vanozoshanda mabasa avo ndokuti pamwe chokwadi nokuti vakaitawo chinanhara chakashamisa munhu wese. Saka munotiwo kumhuri yeZimbabwe ingadai yakatera tinoziva zvikuru kuti kune vamwe vanenge vachitogara makomunitizi avari vane zvikutonetsa kudai. Yambiro yamukatokuvapo ndeipi? Chandakatora ndechekuti takatodzidzawo kuti kana muchitamba nevanhu munodzidzira vanhu kuti asei vokutamba navo. It's better kuti ugare pamba pako pana usoro kutsvaga shamwari kumaraini nekuti shamwari idzi dzakuzotipandukira. Vakutotisiya vakatihenga panyaya sekuti ivo vanogona kutaura vane zvavanogona kuita vakutisiya isusu nokuti teisino chateiita chatechiziva. Todzokera kuna mama. Zvataurwa izvi vapemai zvataurwa izvi pane chamunopopana nazvo. Zvese havana chandiri kuti yes. Ichokwadi nai. Zvese havana chandiri kuti yes. Wanzitika. Hapana. Chokwadi. Aiwa tinotenda kana mutsai. Saka munotipo chikumbiro chipi chamungade kune vakatera panguva ino vanga vakaprofita vanga vabatire zvichivanhu chamunoda kubatsirwa nacho. Vauye panobudise chokwadi. Wanzitika. Zvichiredzo kuti muchiri endau kuti hamusati mabvuma kuti zvakaitika pamwe. Chokwadi ndo chakanaka nokuti kutaura nemuromo zvinonetsa asi kutaura zvinhu zvacho zvitoitika zvitori right. Aiwa tinotenda mamani mashoko. Kutaura nemuromo zvinonetsa kuti uyu kana angozara andowedzerwanisa kuti saka zvikatiitika vanhu vese vachitoona is true. Ini ndonzi Maitinono. Ndiri muvakidzaniwo ndogara uno asi pazvakaitika musi weFriday hangu ndanga ndisipo
asi ndiri kuda kutaura zvavakataura nezuro nemuromo wavo vachitaura takagara apa. Vakataura vakati inini kana ndikagumburiswa zveshwa ndoita zvandinenge ndaita ndakatogumburiswa handitomboona. Vakataura kuti ava vadika uya bva panapo namai Divine namai vamwe vacho vasina kuzotaurwa zvavo zita. Vakataura kuti vana vadiki ini ndiri mukuru zvandinoita but handisi kuda kuti ava vaite sei vafe ende ava handina kana chitema navo but ava mai ava vari panapa vabva panapa ndo vari kuda kuda sei ndo vari kuda kubata chi ndo vari vaida kuuraya nemhuri yavo. Inini vakataura vega nemuromo vakati inini hasisina grudge chero ndikaona mwana wavo chero ndikaona chi hasisina but ndakuda kudhila nevanhu vangu ava. Chirevo kuti vaitoti amai vepanext vaibata zvakare avachitaura. Asi makatambirawo semarozvarevidenti muchigona kuti mujere nevanhu vakadaro. Inini zvakatondibatawo ndikatota zveshuwa ngapatsvagwechi mubatsiri totomudawo mubatsiri chokwadi chonyatsobuda tonyatsozivawo kuti zveshuwawo ava kupomerwa here avawo kupomerwa tonyatsoziva zvinhu zvichinyatsoitika on ground tichinyatsokuona nekuti ava vaitotaura nemuromo wavo kutotaura kuti inini vese havana vadika kwete kuti vanga vakaputirwa kana kuti vanga vasina but taitotaura nyaya bhozhongo rakatotaura kuti ndakagara apa tiri live zvinotyisa. Saka yambiro yamungada kupawo tinoziva kuti munharaunda dzakasiyana siyana kune vamwe vakadai dzidziso ipi yamungavadei kuva? Inini yambiro yandinoda kupa ndeyekuti zveni vanhu ngatityei Mwari ngatingozivai kunamata ende munhu ngaazive munhu wekutamba naye nezvekutaura nezvekuita. Pamusoro pemhuri yeZimbabwe indonzi Jefta Muzodya. Tine chitiko chakaitika pano panzvimbo ino yemashuma. Mai ava vakauya vepanapa vakauya kuma 5 vakanitaurira kuti iwewe uri kufamba uchinditi ndiri hure. Saka ndo kutanga kwakaitawo nyaya yedziri kuzotaurwa kuzosvika mai ava vazondoripotawo hamenheri kwabhozhongora ndakudzinzwa paredhiyo vari kutetenawo mukadzi wangu kuti akazenga ari kusveta vanhu ropa usiku kuma10. Saka handisizowa kuti zviri kubvawo papi pazvakatangira zvinhu izvi. Ndo zvandinodawo kutoti dai vabatsiri vacho vauya shavi racho ribude ndakatarisa inini. Ndo zvandinodawo kunzwa ndo zvandikwanisa kubatsirawo nazvo. Zvinorwadza chokwadi. So baba chiitiko chanezuro makanga muripo here paitika zvinhu? Zvanezuro handina ndakaita kunzwa paredhiyo ndosaka ndauyawo ndatobva kubasa kuti rega ndiende ndonzwawo nyaya. Zvinorwadza chokwadi. But tine vemunharaunda vedu varipo. Pane vamakambobvunzwawo here musingabvunze vabereki vepano chete kuti zveshuwa chiitiko ichi chakaitikawo here vemunharaunda yamugere ino? Vanhu vari kungotaura ini handinowawo ndakabvunza senyaya yandakandanzwawo paredhiyo handakukwanisa kubvunza. Ndakabvunza kumba chete kuti zvakaitika here zvinhu zvandiri kunzwa. Vakati handizii dei vatsvaga mubatsiri. Aburitsa shavi racho ndariona rabuda munhu wese achionawo. Bozi zita remukadzi wangu ratoo kuAmerica kuDubai kwese achisvibidza mukadzi wangu mukadzi uyu. Saka ndo zvandoda kuti shavi iroro ribude ndakatarisawo inini. Saka munoenda kuchechipi baba mukurarama kwenyu namama munoenda kuchechi? Isu toendawo Johani Masowe echishanu. Ndo atinotoenda tinotonamatirawo pamwe chete isusu. So mashoko yenyu yeZimbabwe ngadai yakateerera panguva yenyu mukudawo kuti ndiri kuti dai pauyewo mubatsiri andibuditsirawo shaviri ndaona kubuda kweshaviri remukadzi wangu achimira mumhepo sekutsanangurwa kwazvakaitwa. akamira mumhepo. Zvakamira mumhepo
zvekutosimuka kwenguva yakareba sei? Iye achindiudza hanzi zviri kunzi kuma10 usiku, saka handizivi kuti usiku hwacho vaiona vari pai. Pamusoro vabereki, tinokukwanisai mhuri yeZimbabwe mese pachiitiko chakadai so chemumashumba tinoti chakati ndakati ndina kasurogani kandida kuti ndikadedzera mumhati bvuu mandizova mati chii bvuu ndakati rikiti ndakati chii chakanaitika mumashuma pake ndizonai. Kune mumwe mukadzi akazombouya panapa hanzi akasimuka kunge shiri akachibhururuka ndizonai. Amai vapano vakazongosumuka vakati kochiko chakuitika papi pano, ndikati hokoyo icho kaicho chamashuma pake ndizonai. Saka nanhasi uno izvozvi izvi nhau dzake hazvisi kupera zvakanaka mandizwa. Amai varikati vakabhururuka vari kuramba mhosva dzavakaita sei. Amai vakanonzi ndichakudyirai mwana wenyu vari kuramba vachitaura nyaya dzipi idzodzo nekuti chii ichokwadi. Saka nhau idzi kaza zvakaita vabereki izwai muzweka tikuda vabatsiri vaprofiti ven'anga vesombouya papi zvibude papi kana vachibhururuka papi kana vachienda mudenga vaenda kupi. Ndo nhau dzatiri kuda vabereki kuti zvinhu zviite sei zvibude pachena mandizwa nai. Saka vabatsiri vedu venhau vauya nhasi vari kuti vakwanise kuti vatibatsire kuti zvinhu zvedu zviite sei. Mushure mekunge taita ongororo muchiitiko chaitika kumashuma paki, taona kuti kunzi ane mhosva ari kuramba. Akataura iye akati handikwanisi kutaura pasina vanobatsira. Saka zviripo ndezvekuti tinoziva kunzi kune maprofita, matraditional healers variko zvakare vanotobatsira pachena. Ava vari kuti hanzi ndinokwanisa kumanifesta kana paine vanhu vanokwanisa kuona zviri kuseri kwemaziso naika. Saka tiri kuda kuti muyewo mucomment section mupewo pfungwa dzenyu kuti vagarisani vakadai zvinoita here kugarisana navo, vana vedu vanenge vari safe here kuti tigarisane navo. Muyewo mucomment section, but please don't forget to like, share and subscribe to Go to Zim Trends so that whenever we post our latest news automatically you will be updated. We love you so much. See you next time.